Ko Chipo nemuBen 10 wake vari kunzi vakarambana akanzi zvanzi zvakurovana vasingatomboite vaikinditsana everyday kunge vachaurayana. Indakashamisika ndakungoona Chipo ari kuposta mavidheos ega kakawanda angori ega ari ega. Vanhu votanga kubvunza kuti ko mukomana aripi zvikanzi aiwa mukomana akamboenda kumba kwavo, and tauriro yacho yaakaita kunge achadzoka, but now I think it's like almost 3 months mukomana aenda, and hatina kuzombobvira tanzwa anything from them. I think it was soon after peace yakaitika iya, but ndofunga hazvinambozonyatsofamba zvakanaka. Vaitongopretenda zvavo kuti zvinhu zvese zviri right, izvo zvisiri right. Ndakangoti vanhu ava vakava age group yavo. Remember ndaitaura panapa ndagara ndichitaura ndichiti age 1, like Chipo is like 20, Chipo is 30, almost 40, but Ngosi is 24. Murikuona age difference. And apa Ngosi wacho aisaenda kubasa. Dayanga ine mari aine chii zvanga zviri nani, but hanzi airoerwa kuti mari hana, oroerwa, like there was just a lot of commotion that was happening in that house. Murume anofanira kungoitawo mukuru, akangoita mudiki chete. And I'm not saying kuti vakaroorwa neuyu made a bad mistake, but in most cases it doesn't really work. Murume angoita mudiki chete panogara paine maproblems akawanda, especially akazoita munhu wekuti haasi mari, haana mari. Zvasiyana nekuti waroorwa nemurume kana kuti ari kuma-30s iwo pamwe uri kuma-40s. At least pamwe uri kuma-30s anenge aita a bit of, anenge astable mbichana, but ava ma-24 anenge achi like 24 university stage kai yekuti uchangobva kuchikoro, or you are trying to figure out life, and nemaomero akaita zvinhu munomu basa hariwanike zvekumhanya. Chipo ndiye munhu wawangaina yeye. Hanzi vanga vakurovana zvekuti ka pamba pacho papasina kana peace. Iko kupa hanzi aipa madrugs ka. Ndosaka mama vhi vakapopota paya kuti Chipo ari kupa mwana kumba kwawo madrugs. Hanzi ndiye akadestroya future yaNkosi. Shamwari dzacho dziri kutotaura kuti it was that bad. Zvangu zvatosvika zvekutoti maitozonzwa kuti vanhu ava kwaitika zvimwe. Isu taitofunga kuti mukomana zvinhu zvese zviri right, muchaona mapictures kudai, so unongototi zvinhu zviri kufamba zvakanaka izvo, vanhu vanenge vachitongorovana vachikinditsana every minute. Hanzi Ngosi akaenda asina kuza munhu, kungoona Chipo akangoona machira, pangova machira chete, ndo zvakaitika. Mukomana akaenda akasiya Chipo. Hanzi akangoti haana kuoneka anyone. Ndosaka Chipo aibhoikana nekutaura nezvaNgosi because aiziva kuti she has nothing to say because akatizwa nemuBen 10 uyu. Vanga vachagara kusvika rini? Vaitonge vanowirirana zvavo kunge everything is okay and but ndanyatsoona kuti zviri fake. It won't last, it won't, and it did not last. Koidzo shamwari manje kuseka kwavari kuita, vari kuita kumuseka. Ana Kalafu vari kuita kumuseka zvekuti zvakaoma. Ungati ndo shamwari dzanga dziri padhuze vari kuita kumuseka iyo nyaya yaBen 10 iyoyi, kuti Ben 10 hapana paipai zvanga zviri zvekungomanikidzira. Chipo yeye angada kudanana Ngosi mwana mudiki kudara aibatira mwana. Zvinhu zvacho izvi isitaizviona nekure, but shamwari dzepadhuze dzakutotaurawo kuti marriage iyi kana kuti whatever it was vachinyepera vanhu kuti tidanana hatite sei, ivo vachiziva zvavo kuti nekuseri vari kudanana. Regai tione kuti vachazodzokera nere pamberi apa, because munoziva kuti zvigunduruka zvine imwe love so yavainayo. Vanhu vanoita madrugs vane imwe love so yavanozoitana zvekuti you never know, they'll just find each other again. Ndosaka mama vhi vakazongoti regai tingozviaccepta tiite seiko vanhu vadanana kudai, regai tingovaita se tivape chance, but in actual fact it was a recipe for disaster. Kutoisa namai sauti ipapo ivo vachiziva zvavo kuti relationship yavo ndeye 2 minutes. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasati subscriber, please make sure that you're subscribed and also subscribe to our other channels. My links acho ari pasi.